Hello Zimbabwe, mamukasei kwese kwamuri. This is Saint TV, your channel yamunofarira zvakanyanyisa. Vazhinji vedu havadi kuisuwa and havadi kuishaya on YouTube. Nhasi muzora, nhasi we are in Domboshava. Your presenter Kudzai Luciana Matura aka Lucy K's. Tiri kuona mudomboshava mune zvakawanda zviri kuitika. We have my roads ari kugadzirwa, we have my drainages ari kugadzirwa, we have my vendors ari kutengesa. This is what we are doing in Domboshava. So we want you to stay tuned to our TV, Saint TV. Musarasikirwe nenyaya dzakawanda wanda dziri kuitika, ma developments edu. We also have dzimba dzakawanda dziri kuvakwa, we have my boreholes ari kudrillwa, all that we have in Domboshava. So stay tuned and don't run away. Tichangobva pamvere chena tinofamba tibva tasvika paMungate. Iko zvino tiri pamaseri peshowground yeDomboshava, apo patiri kuona dzimba dzakavakwa zvakanakisisa, zvatiri kuona kuti Domboshava yakanga uri musha sekutaurwa kwevamwe vanhu kuti kwanga kumbori kumusha, but pari zvino regedzai ndingokuudzai chinhu ichi kuti Domboshava yazonaka, yava imwe nzvimbo inofadza yakanaka ine chiremerera. Pari zvino kuri kuvakwa, kune dzimba dziri kuvakwa sezvamuri kuona, kune migwagwa iri kugadzirwa sezvamuri kuona, kune mastands akawanda sezvamuri kuona. Mukacheka all over kune mastands akawandisa, zviri kuratidza kuti iri kubudirira, iri kusvimukira. Vazhinji vari kutsananguraiwo kuti zvoni muDomboshava ukavakira munzvimbo dzakaita sedzinodzi kune network. Vaya vanochema nenyaya yenetwork, network is there. Vaya vanochema nekuti hanzi tiri kufambira munzira dzakadhakwa dhakwa dzisinganyatsokufambika, tine migwagwa yakagadzirwa. Vaya vari kuchema nekuti havana pekugara, kuno mastands uyai. Munouya motaurirana nevagari vemuno, vanazvo zvavanoziva nezvavanonzwisisa zvinoda kuitwa maringe nekuwana mastands muno riri kusimukira kuva dhorobha reDomboshava. Vari kuda uyai muzvionere, uyai muzvinzwire, muzvionere paSaint TV, muchiratidzwa, muchioneswa zvakazara. Ipo pano ndini wenyu Lucy K's.